Kuliendi zviri sei, kwakadiniwo nevamwe vose vana veZimbabwe, kwakadii yakadini zvayo nhengere yakadii nyika yedu yeZimbabwe yemusocial media nenyika yedu yeZimbabwe yatinayo iyi. Aiwa, Kuliendi, ndichitaura kudai izvezvo ndiri pano apa parutenga, ndakabva kunana Plum Tree nekwakasiyana siyana. Let me tell you something, Kuliendi. Panhu pandakamira pari zvino ndichiongorora nokutaura nokuengejana nevanhu veZimbabwe sevanhu vanenge vatikwanisi kungova musocial media chete, tiri kutofamba in the ground because we are really meaning. Kana tichitoda kuti nyika yedu idzoke, tiri kutorevesa, hatisi kutaura kufadza social media. Tiri kuti Zimbabwe pamberi nayo iri kudzoka. Tichiongorora tichienda mberi nokuongorora, tatiri kucheka kuti vanhu vari redi here kuti nyika idzoke. Zvino tatendera kwese kuna Plum Tree, tatendera kuna Rutenga, taona kuti zvinhu vanhu vanonzi vanhu veZimbabwe vazhinji vavo maworking class ose mazhinji, they are ready kutaura nemuromo kuti nyika ngaidzoke, nokutaura nemuromo vanoda, but they are not willing kusiya kushanda kwavari kuita kunze kwenyika. Vazhinji vataongorora taona kuti vari kunze kwenyika, kunana South Africa, Botswana, UK, ndo zvatiri kuwana. Asi taona kuti madhara aya akarwa hondo nemadhara aibatsira muhondo ndo arimo muZimbabwe, ndo ari kushushikana mwoyo kuti nyika yedu yachinja. Kuliendi, let me tell you something. Hakusina kana muveterani kana umwe ane chishuvo chokuti dei nyika inoenda mberi iri pasi peZANU-PF, never. Hakusina, ine ndo vanhu vacho veZANU-PF ivavo. Asi kuti vanofosekedzwa nokuti vari kushayiwa manpower. Mayouth acho anofanira achizviita egeneration yanhasi, they are busy working outside of the country and they cannot leave it. Vari kudla zvinonaka kunze kwenyika, vari kudla masopeki, vari kudla mabraipeki, vari kupfeka zvinodhura, so they are happy. Havasi prepared kuti vabate futi vaende musango. Asi kune vanhu vakati wandei, madhara mazhinji ari kugwadziwa, ari kuti aiwaka vana veZimbabwe, zvinoda kuti ubata futi, nyika ino kudzoka nefuti, nekuti yakatorwa nefuti. Vakawanda madhara mazhinji. Saka madhara iwayo ndo ari kukumbira kuti vana ava vari kuenda kuzvikoro ngavasiye zvechikoro, ndo vangakwanisa kusunungura nyika. Madhara ari kuti iwo pachawo haachadi Mnangagwa, haachadi ZANU-PF, hapana chavakavaitira. Hanzi takungofa tichingosiya zita rekuti ava vanga vari mukuru zvikuru kuhondo, ava vakanga vari chiko, hanzi hapana chatiri kusiya. Anofanira kusiyavo zvinhu zvinoonekwa abhanda, hapana. Saka ndatendera kwese kunana Rutenga, kundafambako kwese munzvimbo dzose idzi, tichipinda munana Ngungumbani mese mukati, tichidai kunana Rusaza, tichipinda mukati mese munana Ingezi, kunana Zongoro, kwana Mutaruku, ndafambako ndichimbota engaged. Kuliendi, let me tell you something. Nyika yeZimbabwe inoda kusunungwa nevana vedu vaduku ava, nokuti vana vedu taongorora tikanyatsa kuona kuti even respect yekurespekta madhara havasina basa navo. Vari kuti hapana chavanacho, hapana chativarespektira, havana chavari kuratidza chakanaka. Saka chatakukumbira Kuliendi ndechekuti vanhu ngavave redi kuti nyika ichinje. Kuva redi kwavanoita vana veZimbabwe ava, ngavameke sure, kana kuti vameke sure kuti vanoda kushandura nyika. Tine vana vazhinji vano chikoro vari kurega chikoro vachinoroorwa voti taita achievement.
tine vana vari kutoroora voona sekuti vaita achievement. Ivavo vaduku ivavo ndo vari kurwadziwa, vari kuti chero musangotopinda. Saka Coolant ini ndachitokumbira kuti vana ava havana support, madharedha achina simba. Support panoda makomanda akati one day anopinda chikomanda vana ava kuti zvinhu zvitange kuitika. Takaita musangano kwakasiyana siyana, tichiita musangano usiku, tikaita musangano masikati, kumwe kumarezevha vanotongotaura masikati machena ava achitongotsigira. Vanhu vaneta. Saka chatavona isu vana veZimbabwe vanofana kuziva kuti kana tikaita musangano usiku humwe chete, usiku humwe chete ihwohwo, tokwanisa kutraina vana vedu ava vari muZimbabwe. Vana vedu ivava vari kuroora ivava vari kuti vavaridi nyika iyi, varida nyika itsva. Nevana vedu vamwe vari kuenda kuchikoro, vamwe vari kunofeila nokuda kwenzara chaiyo chaiyo. Saka pachiri kushota kuZimbabwe, Coolant, pari kushota makomanda. We need 1,000 commanders. 1,000 commanders in different areas. In different areas in the provinces of Zimbabwe. Then kana tikaita zvinhu zvakaita seizvozvo, I'm telling you, those commanders ndo vanokwanisa kuti nyika yedu ikwanise kudzoka, nyika yeZimbabwe. Saka Coolant, nyika yedu inokwanisa kudzoka tikaona makomanda vari brave, makomanda vanoziva kurova marocket launcher, makomanda vanokwanisa kurova manhingiri, madrones, makomanda vanokwanisa kuva in touch kuti tikwanise kutraina even ma-F-16, F-35. Makomanda anokwanisa kutraina ma-AK, anokwanisa kutraina kumanya munhu ari pasi achikrola, unonzi kukrola. Vana vedu vane simba. Madhara ariko mazisoja aya ose tarasa pabhodha, ndandiripo nguva ndonga 4 days ago. Panongwa nemazidhara asingachagoni kumanya. Saka nyika yedu sofa inoda kungotogwa nechisimba. Ndo chokwadi chiripo. Zvandiri kutaura izvi ndototsigirwa nemasoja mazhinji ari muhurumende, ndotsigirwa nemapurisa ari muhurumende kuti nyika ngaidzoka. Hakuna uchamboda zvatiri kutotaura izvozvi. Umwe anogona kutoti vakutongwadza muvengi, vari kutofara. Hakuna muvengi muZimbabwe. Muvengi ndiMnangagwa, ndiye unodirecta masoja edu nemapurisa maduku ane nzara. Nokuda kwenzara yavanayo vakudirecta kuti itai so, itai so, itai so. Sofa tachida kuti kana paine whoever unohwa ari kwaari anokwanisa kuva dhona munyika yedu yeZimbabwe, anokwanisa kudhoneta, tatichikumbira kuti pamazuva mashoma kana tapedza zvatiri kuita zveCoolant, we will come here in different podcasts pakasiyana siyana, tokumbira madonors anokwanisa kutipa mari, kwete kuti mari yekuti zitidye, mari yekusunungura nyika yedu, mari yekutraina vana vedu vazive chisoja, vagone kurwa nomuvengi munyika medu, mari inoita kuti tikawana masoja anodarika 200,000, masoja edu anokwanisa kuita 200,000. Tikaita mamwe mastandby neari panyanga, unongoziva kuti standby ndiani, nekuti vanenge vari mukati. Munyika yangu chipa kutora Mnangagwa unomanya. Saka kufamba kwandiri kuita kwese uku, ndataura nemasoja, nekuti tine masoja edu atinongoziva, vatanga kukura navo vatongoziva vakawanda. Tine maovhitiri edu akawanda, tiri kutaura navo, tiri kuhwa vachitaura kuti shuwa nyika vadhakwa nayo. Saka tatiri kuti isu kufamba kwatiri kuita, tiri kuzama kuingeja maZimbabwe anofanira kuzara mweya hondo. Panoda vafundisi, tinotenda vana Jeff Judah, muri kuparidza mhari dzeizvozvo ndo dzatiri kuda. Tinotenda vanhu vose vari kuparidza mharidzo dzokuudza vanhu chokwadi kuti vapinde nemweya hondo kubva nomuvengi.
Saka ndiri kukurudzira Kuliend kuti even podcast yako ikai ndoti Mwari akuropafadze. Ndiri kuona pari vanhu vakasiyana siyana vanoita zvakasiyana siyana. Even myself, I like your podium. You are one of the war veterans of our time, and we know that you are helping Zimbabwe to change Zimbabwe, to bring a new Zimbabwe. We need a new Zimbabwe. We need a new uniform of Zimbabwe, new flag. We need everything new. We need a home affairs minister. Wakaita saJeff Judah unotibatira mabumbwa eSaya achimanya achidzokera. Vose vakapiwa masitendi vadzokere kunyika dzavo. Tiri kutorangarira nokutoziva kuti tiri kutoona vamwe vatotoziva vamwe vanonzi vana Arimando. Tine vamwe vanonzi vana Fombe vanotobva vaitoenda kumusha vanotoona masitendi maviri. Saka isu nyika yedu isusu chero tikati kuSouth Africa tiwane stendi, kuBotswana tiwane stendi, kuAmerica tiwane stendi, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvikuru, zvimapurosesi makuru anoitwa. Saka chatava tichikumbira ndechekuti kwaticha kuti nyika yedu ndeipi yatichautiwo yedu, tachikumbira kuti iyo yatinoziva kuti ndiyo yedu ngavatisumukire vaende kunyika dzavo, varegere kubata uko nokuku. Ndo vasingachemi kuti nyika yaipava, because vari kubhenefita uko nokuku. Imi vana veZimbabwe muchitiza nyika muchienda kunze kwenyika, iyo vanenge vachisara vachitoadvance. Ndafamba muna Matapi, maJuburek, muNational, unongoona vanhu vanongoona imomo ndiPhiri, ndiFombe, ndiArimando, ndiBeta. Uri kuona vanhu vose ava vazhinji vava ndo vakabata masitendi, ndo varidzi vana masitendi muZimbabwe, ndo vari kutorla mavhu eZimbabwe, ndo vari kubhenefita ivhu reZimbabwe. MaZimbabwe vari kutambudzwa, vari kupisa kunze kwenyika. Chii chiri kumboitika? Tiri kuda vana vedu vadzoke kunyika, nyika idzoke. Saka tiri kuti Kuliend, tinokutenda nechinhu chako, ngachiinde mberi nokuparidzira vhangeri irori. Tinoshuvira kuti kana vanhu vaguta kuparidzigwa, vachasvika pavachazara nokuzvimbigwa nemweya wehondo. Kana vanhu vazara nemweya wehondo, vava ready. I think nemadonors anenge achiva ready. God must give us the donors and the brave people. Comrade Matibiera, tokuona muchimiramira. It's very good. We like those people. Do your job. Do your job. Kwese kwamuri koko itai chimwe nechimwe chokuparidzira vana veZimbabwe vazvizive kuti nyika ino iyi hatina imwe itsva yatichawana futi isiri iyi. Ndo yatofanira kurwira iyoyi. Saka please Kuliend, tachikumbira kuti urisvitsire meseji kuvanhu veZimbabwe kuti uvavudze kuti miti chaiyo taiona tiri kutendera muZimbabwe iri kutoramba utongi hwaMnangagwa, yakutoratidza saini yerufu. Makwavava, minhingiri, tsoko, makudo ari kutodemba kuti hakuna here mumwe purezidendi kuti nyika inake, nokuti utongi hwaMnangagwa huri kuafekta zvose izvi. Dzirondi dzemuruzevha idzi, kuruzevha hamusina upenyu. Kuliend, unototi uchitofamba unofunga kuti kana ndinitowa ne20,000 ndingodonata apa mumaruzevha imomo. So you can feel kuti denda donata. Hakuna vanhu vari kutambura kwese kwese. Kubva Mnangagwa apinda hana kana even 95 kana 99% yevanhu vanongori pastage iyoyo yavanga vari yekutotambura zvikuti wawese. Hapana kana umwe unoti ndashanda ndikawana dhola iri because of Mnangagwa. Kunze kwetu vanhu tototora zvigananda twake toto. Saka zvigananda kungozvipedza, kungobata zvigananda izvozvi. Kana zvisingadi kubva, handiti kuvakumbira kuti vabve vatisire nyika yedu. Kana vasingadi kubva, kungobata zvigananda mouraya. Hapana zvimwe. Ndiyo inonzi revolution. Revolution is about killing. Kana pasina killing, there is no revolution. Nokuti haabvizvi. Ndo vana vaAnaki kaya vari munzvimbo inofanira kupindwa nevana vaIsraeri. Iyo vakamira vakati dzii, vakati hativhi. Aiwa, kungobata muchiuraya, muchinyangira muchiuraya. Ndiani usingazivi pavanogara? Topaziva panogara Wicknell, topaziva panogara vose iva vana kuda tagwiri, topaziva panogara iva vana Scott. Saka
panoda kuti hondo ikatanga zvakanaka-naka zvechokwadi, kana padotanga zvakanaka-naka, naivo vanofanira kutagetwa. Hatimbodi kumbofura kutaura navo zvakawanda, kungotouraya kahwana zvopera, nekuti vari kutiuraya, vari kuuraya nyika yose. Nyika haingamiri nokuda kwevanhu vaviri vatatu vari kumira tserere vachivhara chimwe nechimwe. So Kulendi, chichemo changu ichochi kuti kana uripo kwauri uri mwana weZimbabwe, pindwa nemweya wehondo, uzive kuti nguva yatiri ihondo. Vakadoitanga hondo, vachivhara mabasa, vakatanga hondo, vachiita zvose zvavari kuita, vachitambisa mari sezvi mari yenyika pasina chavari kukreta, vakatotanga hondo. Inda kunana Maware kwese, kunana Dite, kwese kwana Mutare, kuya kwese kuya. Nyika neivhu reZimbabwe raneta, riri kushayiwa mutungamiri. Nyika ikaona mutungamiri unotora nemiti chainofara, mashu dzinofara. Saka aiwa Zimbabwe, ndati zvose zvaramba. Mari Kulendi yakaiswa, mari yeZimbabwe vakairamba, vanhu vakadotaura pachena, nekuti hapana kutaura kunopfuura ikoko. Uchiti utenge, unongozviudza reti kuti makabata maUSD kana maranzi, woti maranzi kwekare, maranzi mari yakati, woti maUS kana maUS mari, munhu wese. Saka ushada zvipi kana vanhu vataura idaro? Kuti kana nyika isina mari, ishandisa mari yemwe nyika, zvotoreva kutoti iyo utongi wakundikana. Saka nyika idzizi dzakaita sana South Africa dziri kubatsiridza kuti Zimbabwe itambure. Vanofanira kuuya vatibatsire, vatipe mabhesi, vatipe zvombo, but they are not helping us. Saka vari kubatsiridza kuti nyika yedu itambure, havakwanisi kuzviita. Saka zvichapedzisira zvaita nepamwe, vakauchemazve nesu futi kuti vanhu vaya vaipo. Handi muri kuona mari dzakaita sena maUSD ndo anokuva mari yemuZimbabwe. Dzimwe dzose dzadzishande chinhu. Unotenga chinhu kuti ukai $4 wopa maranzwa, aiwa iyi mari ichava nyika, ichava nyika yeZimbabwe. Vanhu vanotaura, hapana kutaura kunopfuura ipapo. Nyaya mari yeZimbabwe yarambwa, kureva kuti iwe president, zvinhu zvako zvaunza, ikonomi ndiyo yatorarama nayo. Kana pasina mari yenyika, uchada kutonga chii? Uchatungamira chii chauchatungamira? Mari yako yarambwa, tikushandisa mari yedzimwe nyika. Zvoreva kuti vanhu vanovhota voti dekwa veSouth Africa kana America ikatitonga. Saka taida kubatsirwa kwese kwese kwauri Kulendi, tiite kuti vanhu vazive kana paine vanhu vanokwanisa kubatsirana nesu, vakurumidze, vanokwanisa kutipa mari, kwete mari shoma, mari yemuwandu inotangira pa10 billion US, manyika yedu inodzoka kwese kwamuri. Hatina hedu kuisa maaccounts nechii, because ndakabvira kuzvitaura kubva kare, ndonga ndatova nenguva yakarebesa. Nenyaya yekuti chiri busy, hatidi kuita zvokutamba sezviya zvakazoitwa zviya zviko, hewe watora mari wadai. Toda zvinhu zvechokwadi zvinoratidza kuti kana mari yavapo ichishanda, munhu ashandisi mari kuisa mari yake muhomwe, kuisa mari mumota, achidhiraivha mota dzinodhura kana dzimba dzinodhura. Toda mari inosunungura nyika, nyika yedu iwanewo mhepo yekufema yakanaka. Uchibva muSouth Africa kana uchibva muBotswana, kungopinda kwaunoita iwe mubhodhi reZimbabwe, unotwa kunwa mhepo dzenhamo, mhepo dzerufu. Vafu chavo chavo ndovawa kuti mhepo ndemufu, munhu akafa. Saka tichakura tichasungira chii munyika yakadaro? Ndandiri kukumbira ini kuti ngapawanikwe vanhu vanoti isu tiripo kubatsira, tiripo kupai kana even 10 billion 15 billion inokwanisa kuti pavanhu vashoma vatinokwanisa kukonekta, vakaita sana Dinel nevamwe, vagadzire mabullet each and every time, usiku namasikati, vamwe vachitora kushandisa zvinhu izvi. Hatina nyika ichazotibatsira isu kuti ichatipa zvinhu, asi kuti unotora zviri muZimbabwe izvozvo tichitumbura pane zvinhu, nekuwana vanhu vanenge vachigadzira zvombo izvozvo, zvichiinda kunoshanda ivo vachigadzira usiku namasikati, takavaisa panzvimbo dziri safe. Nyika yendo kuti idzoke. In every province mofanira kuplanda zvinhu zvakaita seizvozvo, mabullet achigadzikwa, futi chigadzikwa. Ndo zvatiri kuda. Tiri kuda munhu Kulendi unoti ndine 15 billion 10 billion 3 billion 4 billion. Vanhu vatange plan, vaone kuti vangazviita sei kuti nyika yedu idzoke. Pana kuti zitomborira chaizvo, zvokutomborira kuti asunge hora chaidzo dzichirira, ndokuti zvinhu zvinake. Tachikumbira izvozvo.